Kaziwai hama, tinokuchingamidzai zvakare paweekend ino. Nhasi uno tiri kutaura pamusoro pavaRevhi. Tinowana chiverengwa chedu kubva kuna Numbers 3, tingangoti Numbers 3 yose zvayo, kana kuti kubva pavhesi 1 kusvika pa 39. Toda kumbotaurisawo zvishomanana, hatisi kupinda zvakadzama. Zvichida tichazoita pane chimwe chirongwa chirongwa pakupinda zvakadzama. Tinoda kutarisa kuti vaRevhi vanombomirirei chaizvo chaizvo. Kana takatarisa nyaya yavaRevhi, tinoona umambo hwokudenga hunotsanangurwa naMozisi pana Ekizodho kana Kubuda 19 vhesi 6 zvichinzi, Kana imi muchiteerera inzwi rangu mukachengeta sungano yangu, muchava fuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nokuti nyika ndeyangu, muchava kwandiri ushe hwavaprista norudzi rutsvene. Kana waitwa saizvozvi, zvaireva kuti hapana waifanirwa kukubata kana kuti ungakubate usina kuchena nokuti iwe waiva mutsvene. Ndosaka maiona pakurongwa kwamatende avaIsraeri, vaRevhi ndivo vaiva pakati pakati nemhuri yavo vakakomberedzwa vakakomberedza tebhenekeri uyezve ivo vakakomberedzwa namamwe marudzi ose avaIsraeri, zvichireva chose kuti chose chinobva kunze kwematende chakaipa chaifanirwa kutanga kubata kana kutanga chawana mamwe marudzi chisati chasvika kuvaRevhi. Asi chose chakanaka chaibuda kubva kuna Mwari chaitanga chasvika kuna vaRevhi chisati chasvika kuvaIsraeri namarudzi avo chisati chaenda kune vasina kudzingiswa. Amen iyo. Naizvozvo vaRevhi ndivo vanhu vakanga vakakoshesa kupfuura vamwe vanhu vose uye ndivo vaikwanisa kubata nekuchengetedza zvitsvene zvaMwari. Uchibva patebhenekeri uchibuda, utsvene nohukoshwa hwaiderera. Asi uchipinda mukati uchibva kunze, huipi ndohwaiderera, hutsvene huchiwandisa. Ko vaRevhi vakasvika pachinhano ichi sei chekuti vange varivo vatsvene vanogara vakakomberedzwa, vakachengetedzwa sezvinhu zvinokosha? Mwari wakasarudza Mozisi, asi Mozisi waitya, saka Mwari wakasarudza Aroni mukuru wake kuti amubatsire. Aroni wakapiwa hupirisita, asi Mozisi wakasiirwa humwari nehutungamiri kwekanguva kaduku-duku kaizosvika pakupera. Saka huprista hwakava hwaAroni navana vake, asi akazopuhwa imba yaRevhi yose, hama dzake dzaibva pana teteguru wake muRevhi, iwo ainzi Revhi, wakanga uri wechitatu kubva pana Rubheni, kana kuti ndewechipiri here handichaziva. VaRevhi hama dzake vakapuhwa sechipo kwaari kuti vave varanda vaAroni vamubatsire pamabasa ose etebhenekeri. Vaingobatsira asi vasingabate zvitsvene zvaMwari, nekuti zvitsvene izvi zvaingobatwa navakazodzwa chete pabasa iri. VaRevhi vakasarudzwa naMwari pabasa iri pachinzvimbo chamatangwe aIsraeri. Mwari unoti paakarova matangwe evanhu veEgipita, akazvisarudzira matangwe avaIsraeri nokuti akavasiya vari vapenyu. Saka naizvozvo akati, Ndevangu, havachisiri venyu. Dai ndaida ndingadai ndakangovaparadza pamwe chete navaEgipita. Asi ndakazvisarudzira, ndakazvitorera kuti vave vangu. Kanzi panze pokuti vachindishumira, ini ndakutora vaRevhi pachinzvimbo chavo kuti vave sevangu vandakasarudza, vave sevangu vandakaponesa panguva yekuparadzwa mumatangwe aEgipita. Dzimba dzavaRevhi dzaive nhatu nokuti ndivo vakanga vari vana vaRevhi. Ana Aroni vaibva kuimba yavaKohati, asi kwaivawo nedzimwe dzimba dzaiti dzavaGeshoni navaMerari. VaGeshoni ndiro rakanga riri dangwe raRevhi, kwoti vaKohati, kwoti vaMeriri, vaMerari vakanga vari vokupedzisira. Dzimba idzi ndidzo dzatiri kuda kutaura pamusoro padzo nokukosha kwadzo zuva ranhasi pazuva rino. Amen. VaKohati pakuwanda vaiva zviuru zvisere zvina mazana matanhatu 8600. Hatizive kuti nhamba iyi yaimirirei kana kuti yakakosherei, zvichida vamwe vanozviziva vachakutsanangurirai. Pakurongwa kwamatende kana vachinge vakagara, gore risingafambe kana murazvo wemoto usingafambe, asi uri pamusoro petebhenekeri. Zvikanzi vaigara kuchamhembe. Saka kana isu tichitaura tinoti vaKohati vaibva kuchamhembe kana kuti vaigara kuchamhembe. Amen. Vaichengetedza nokutakura areka, tafura, atari dzose dzezvinonhuhwirira nezvokupisira, Chigadziko chemwenje chirembedzwa chakanga chiripo pakati penzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene-tsvene. Vaitakurawo hanzu dzavaprista dzokushumirisa. Pakuzvitarisa mungati vaiva vakakosha kupfuura dzimwe hama dzavo nekuti ndivo vaitakudzwa nokuchengetedza zvitsvene. Vaichengetedza zvinhu zvaishumiriswa, zvinhu zvaishandiswa pakutaudzana nokudyidzana naMwari. Ndizvo zvatinoti zvinhu zvatinoshandisawo isu kuintarakita naMwari. Tinointarakita naMwari nechii? Ndinofunga kuti chinhu chiri nyore kutaura tingati nemiteuro, nokumurumbidza, kumuimbira, kumiridzirana, kumuridzira rudimbwa, mitengeranwa, mbira, hosho nezvimwe zvose zvatinoshandisa. Nyangwe zvazvo vakanga vakazvitakudzwa, vakange vakangozvipakatiswa chete vasingazviridze. VaGeshoni pakuwanda vaiva zviuru zvinomwe zvina mazana mashanu, 7500. Hatizive zvakare kuti nhamba iyi inorevei. Vaive dangwe raRevhi vaigara kuma kana kubva kumavirira kwetebhenekeri. Kumavirira ndokwatinoti kumadokero. Vaibatiswa nekuchengetedza micheka yairembedzwa yepatende neyepavazhe retende rokusungana. Vaichengetedzawo chirembedzwa chokupinda mutebhenekeri. Handika waiti kana uchifamba uchibva kunze wapinda musuo revazhe, chirembedzwa chiri pasuo revazhe iyoyo ndochavaichengeta. Wopinda wopinda wopfuura atari, wopfuura mudziyo wokushambidzira, wakuda kunopinda mutebhenekeri ichocho chirembedzwa kana kuti chaimirira dhoo. Chakanga chiri pasuo retebhenekeri ndicho chavaichengetedza. Vakanga vasingazochengetedza icho chakanga chiri pakati pekuti kana wakuda kupinda munzvimbo tsvene tsvene kwanga kune areka, vakanga vasingachichengetedzwe ichocho. Chaichengetedzwa navaKohati. Chakanga chiri chitsvene, chakanga chakaita sezvimwe zvinhu zvakaita seatari, zvakaita seareka, zvakaita semudziyo wekuita sei, wekushambidzira kana kuti tafura kana kuti chigadziko chemwenje zvaishandiswa pakushumira. Zvose zvinhu izvi zvakanga zvine chazvinoreva, chazvinomirira. Vaichengetedzawo matehwe aifukidzira imba yaMwari, vachichengetawo makavi ose okusungisa aisungiswa zvinhu izvi. Zvinhu izvi tingazvione sei zvavaichengeta izvi zvakaita sematende izvi? Zvakanga zviri zvinhu zvokunze ka izvi. Naizvozvo tingati zvingadai zvaimirira zvirevo, nyaya, tsumo, nhoroondo, tsika zvaitsanangura kana kujekesa kururama. Amen. Ndosaka Bhaibheri rakanyorwa sei? Senyaya. Harina kungonyorwa mirayiro chete. VaMerari vakanga vari vaduku vari vokupedzisira. Merari wakanga tingangomuti ndewetatu kubva pana Geshoni kwotevera Kohati kwozoti Merari. Pakuwanda vaiva zviuru zvitanhatu zvine mazana maviri. Hatizive zvakare kuti zvinomirire chii nhamba iyi. Vaigara kana kubva kumaodzanyemba ndokwatinoti kunorth nhasi uno kweTebhenekeri. Ndivo vaibata nokuchengetedza mbiru dzese nezvikokohono zvatinoti mabars, mabases, mapillars, maframes, mapegs namacords. Zvinhu izvi ndizvo zvaimisa tebhenekeri nevazhe yetebhenekeri. Kuti zvinzi vazhe yetebhenekeri iripo netebhenekeri iripo zvainge zvakamiswa nembiru dzaitakurwa nanani namabhazi aitakurwa nanani navaMerari. Kuti chinhu chive chimwe chete zvaitofanirwa kubatanidzwa. Zvichida zvaitobatanidzwa nemicheka, zvaitobatanidzwa netambo, zvaitobatanidzwa nemacrossbars, zvaitobatanidzwa nechii? Nematende aya aitakurwa nanani? NavaKohati. Amen. Zvinhu izvi, mbiru idzi dzaimirira murau waMwari. Ndiwo unosimbisa chii? Shoko rose raMwari. Zvitsvene zvose zvatinazvo nezvakarurama. Nzimbo dzose dzatinadzo zvinosimbiswa kubva pai? Pamurau yaMwari yatinoti mitemo yake. Muchaonawo kuti zvinhu izvi zvinosangana pana Kohati waiva wepiri. Kohati tati wakanga uri wepiri, Geshomu ari wekutanga, Merari wekupedzisira. Muchaonawo kuti Kohati waishandisawo micheka namatanda pakuputira nokutakura zvinhu zvinokosha zviya zviya. Zvikanzi vakanga vasingazvibate nemaoko vaitoshandisa namatanda. Matanda atati anomirira murau. Naizvozvo kuti tibate zvinhu zvitsvene tsvene izvi totozvibata nei? Nematanda. Tinotozvibata nemirau yaMwari. Muchaonawo kuti vose vari marudzi matatu iwawo vaishandisawo tambo kana kuti makavi kusunganidza, kudhonza, kuputira. Vose vaishandisa tambo. Zvichitaura kubatanidzwa kwezvinhu zvose izvi. Kuti chakanga chisingangomira chiri chinhu chimwe chete chiri pacho chega. Zvakabatana. Naizvozvo murayiro unobuditsa kururama nehutsvene, asi pakati pazvo hushumiri kuna Mwari ndihwo hwakakoshesa. Ndosaka tichiti isu muKristu usatye kushumira. Sezvazvinonzi, kutenda kusina mabasa kwakafa. Naizvozvo kuzviti muranda waMwari nemuteveri waIshe Jesu usina hushumiri, mirayiro nokururama hazvibatsire. Amen. Tongopedzisa zvedu toti taurawo vaprista vatanga tisingade kutaura pamusoro pavo. Tanga tangotaurawo dzimwe dzimba idzi. Zvikanzi vaprista vana Aroni navanakomana vake pamwe chete naMozisi vaigara kumabvazuva kwetebhenekeri. Pakutanga vaingova vatanhatu chete, kuti Aroni naMozisi, Nadhabhu naAbhihu, Eliaza naIthamar. Asi pakupedzisira vakazongova vana chete, nokuti Nadhabhi naAbhihu vakanga vafa. Takatarisa kubva kwavo kumabvazuva uko, ndokunobva chiedza, ndokunobva zuva, ndokunobva mangwanani, muri kuzviona. Tichiti chiedza chinobva chii? Kumabvazuva. Naizvozvo tingati chiedza chinobuda kubva kuvashumiri vaMwari. Achingoerekana chanyuka sehowa. Kana chikanyuka nenzira iyoyo, zvingwarirei. Munofanirwa kutozvisefa nemirayiro yaMwari neshoko raMwari. Asiwo kuchamhembe ndokune mweya wehutsvene. Kuchamhembe ndokwaigara anani zviya? Ndokwaigara imba yaKohati yamai yamatende. Zvinhu zvose zvabatanidzwa. Tende rakafukidzira ka namatehwe aiswa pamusoro pei? Petebhenekeri. Zvinhu zvokufukidzira. Izvo zvitori kunze zvinozobuda kunze mushure mekunge washandisa chii? Zvitsvene zviri mukati zvakaita semurayiro nohushumiri. Amen. Kumaodzanyemba ndiko kwaiva neimba yemutemo yaMerari. Maodzanyemba. Handizive kuti ndingazviite sei izvi. Nekumadokero imba yaGeshomi zvinhu zvose zvasanganiswa uye kwazvinoperera. Amen. Kwanhasi tongogumira ipapo. Chisarai henyu.